fun to do it. Minenene, ola minenene, maropa, apeto, mambo Solomon, ndokudai kani, maivangu ndokudai kani, mama, maivangu ndokudai kani, andigonenemi. Kare jusanyepa yo mfano unonyatsira ugoniko zvibata wegereyo. Blaza pananga nyaya apa ndakangofumura chikwama chidautasa spelling ye 10 years munhu kwakutondedzera police ndakutoroka. Iyo mfano yo kama basa yako acha kuendesa ugena. Blaza chinhu anichendiendesa ugena kuti maita basa ndisanda good. Mfano yo ndo zvauri last time futa wanetsera vanhu paChicken ino chiti ndisire soup. Apa uri useless ungeziza pananoshira kuridya. Brandon, makona makutaruda nemhiko rekuti unoudzonza anzosaudza vanhu kuti tikudanana makuzononge muri important handiti. Yo kare chinyarara zvako tumasilenda twako tukapfeka magistring toita kunge munhu akuacta the gods must be great. Brandon, nyarara zvako nyaya dzerudodzi nokuti iyo love yako ita kunge munhu akunwa tine kwakutsva ukachibayiwa. Iyo mfana kare jotoshinga neujanyuchi kuti ushiye dzonze hani bhozi uchafa uri simu. Brandon, chingogezawo chero uri simu ingova mfiriji inotinira chero zina nyama. Mama kaita yenyu zvakafamba nekuda kwenyu nasi unondo. Guys, tinongokumbira support yenyu nengoti follow nongolike ma videos atech uploaded. Tine YouTube channel yedu no Zimtooons comedy. So munongera pa YouTube then mama search Zimtooons comedy. Then mama siya subscriber. Tine movie iri kubuda pa Xmas. So munongoita stay tuned because movie iri kuya guys iri under construction atimbo kurasa. Ndokudai kani andigonenemi.